Pane chiitiko chinoshamisa zvikuru chakaitika. Mukomana uyo akatema hanzvadzi yake nemunin'ina wake nedemo. Mukutaurwa mukuzeyiwa kwenyaya iyi zvinonzi mukomana uyu ndiye aichengeta hanzvadzi yake nemunin'ina wake. Chakazokonzeresa kuti azoteme hanzvadzi yake nemunin'ina nedemo inyaya yekuti hanzvadzi yake yenge yatumirwa mari yakuda kuti iende kubasa kuHarare. Regai tipinde munyaya yedu tinzwe zvizere. Imwe bahati bhazi ndinotenga bandari arikutenga fulawa apo ndambotengere mari ndikatomudzinga ndikatenga iye bhazi udzika kulista takudzo saka iwo mumakondazwana munodzitei saka mubvunzo wanda kukubvunza futi musikana uyu paakanga anzi auye kuHarare iwo wazvifarira ndatogara nditoda kuti aende kuchikoro wezi vanhu vese vanasina sindo saka kupa kamukomana kakari kuti hapana vanhu vauya pana iwewe panikeni hazvo vhidhiyo asina basa pangorekodi pawatema musikana mukomana ndiye watanga utema kana kuti atanga utemwa ndiani keti ndiyakusiya zvaitika anofana kutaura mukomana mudii hanzi atanga utemwa mukomana umo kusi ndabuda mudiki ndaita iwo watema ani ndanzitema ani takudzo ndiye watema iwe chatanga chii halo right mota yasumuka nditi alright ndiripo takamira ipapo kuti atanga vari kafu mukuru mavasimba here yasimuka alright mukomana uyu ndiye anga ari child headed kapafamba pavo ipapo saka anga achichengeta vana 2-3 vanga vari pamba munyarira saka padaro manje hamene kuti vatadza kunzwanana chimusikana aida kuenda kubasa atumirwa mari kuti aende kuHarare ndobva mukomana uyu aona kuti abve pano maybe inenge yadisadvantage afamily ndopamutema abva afa musikana mumba anga ari form 2 ndobva atema mukomana wacho anotera anga ari form 3 neform 2 saka pazosara kamusikomana kari kumagrade 5 ndo kari kutopa statement because ndokanga achiona zvikuitika tingatoti ndiye anga achichengeta vana because ndiye anga ari child head anga ari pamba ipapo hapana vabereki vese vari somewhere baba wacho vanhu vari kuSouth Africa mai vacho vari kwaMutare saka iye anga ari kutotarisa vana iva ameno kuti zviri kuitika zvine papapa musha wacho ungori musha wanga uchingogara ungoti vanhu vaingotiwo panogara vanhu but unongoziva kuti vanhu vanenge vachitiwo zvinhu zvavo vangazozama raramirwa ari kuitwa ipapo masettlers baba wacho vane munda vanotonofa letayo pachinzi pachiumbira atema tiri kumubvunza mastatement ake ari kungotaura zvakasiyana siyana zvikuratidza chete kuti ndiri kuona sekuti pfungwa dzake dzinenge dzichiri kuita zvakanaka here kana kuti munhu akungoshaya kuti odi kudii yakakurisa izvi singatauriki atema musoro uye kutema kuri very brutal kucheka musoro nemutsipa vese saka mukomana anenge anga achiratidza kubloka wose murume uda kuvhara makumo ese achorwa nokutemwa tamira mapurisa akasvikawo then toona kuti vabereki vacho tovabata sei asi ndavabata vabereki vacho vati vari kugadzira kuuya amai acho anatana navo
ameacha vafona pafoni but ndasinganzwika kuti kari kambudzi kaita namba yava ikuringa pati yasikudairwa ndichona namba yava kai andisukuziva kuti kuno kunje namba yava andizive kari kambudzi kari kundinetsa What? Ngosina time. So washuta usiku nobwadarara zvakadaro. ina 6 rega Ko iyo ko muwacho mundiko chariko. Ngone bana. Kupatema vamwe yangarwa. yanorara kuna msana Anoda kuti mumskana. tikatori kambomurowa Alisa